Post of the road, you know we roll. Multi. Atta like fire, me burn. Izozwazvichinje ndisitapa kani muchazvona mega kuti hazi mafani izwa nemafanzi kunge matsika mabika chimoto charambira mupani vamwe voti tikatyara ivo voya vodzura one day vadzira vachaona hura toti vakaturiwa naye tutakura otherwise vaibova votitagura mukashaipa tinorelaxa aminowai amufanire kushaipa ende tinokudai munenge muchitionesa kuti changamukai mamero kuti tinokudai mukashaipa tinorelaxa aminowai amufanire kushaipa ende tinokudai munenge muchitionesa kuti changamukai mamero kuti tinokudai tine netiweki yese zvese newifi hativhunduke rima tiri zvitaitai kana mukadai isuwo tinongodai mubva mangoona kuti hatisi wai tinenge majunia asi tiri masinia kutonetsa kujaira kunge foni yelumia patinodhuva ungatiskania malo vaudze kuti ndisu mauria ukashaikwa tinorelaxa aminowai amufanire kushaikwa ende tinokudai munenge muchitionesa kuti changamukai mamero kuti tinokudai mukashaikwa tinorelaxa aminowai amufanire kushaikwa ende tinokudai munenge muchitionesa kuti changamukai mamero kuti tinokudai izvozvo hazvichinje ndisitapa kani muchazvona mega kuti hazi mafani mupizwa nemafanzi kunge matsika mabika chimoto charambira mupani vamwe voti tikatyara ivo voya vodzura one day vadzira vachaona hura toti vakaturiwa naye tutakura otherwise vaibova votitagura mukashaikwa tinorelaxa aminowai amufanire kushaikwa ende tinokudai munenge muchitionesa kuti changamukai mamero kuti tinokudai mukashaikwa tinorelaxa aminowai amufanire kushaikwa ende tinokudai munenge muchitionesa kuti changamukai mamero kuti tinokudai. Most wanted, first class.